iya vari vose raundi iye vese vana vemahura ake vese apa vana vemahura ake vese akahura navo vamwe vacho varume vari kumberi vakuru apa vakadzi vavo mahura ake. Ukatanga kuramba ZANU-PF kumba kuna mai nababa wakaudza kuti iyo ipati yenyu panopamba ndoiri kuti panzara. Isu vekumasvingo titotaura kuti zhara pati iri kutipa zhara. Iyo pati yenyu mai nababa nemi vana mbuya imi. Handiti nevaya mamwe mazungairwa ayaya anoti kana pakaona paurawa mombe vanoboma masiriri sebere vaya vanoti nyama vanona sekunge vaona chimwe chinhu chinoshamisa stereki kana kuti wopuhwa 3 mapisi echikenini ndizvo vototengesa strago yako wotoitengesa ipapo wotambura upenyu hwako hwose unosvika pamazino kuita yelo asingazivi Colgate. Musi waunokwesha muromo neColgate munosara muita sokuti wadya chakata kukushata mumuromo nenyaya yekusaziva Colgate, asi uchingosapota pamberi neZANU-PF. Whoever anonzwisisa nokugona kuinterpreta my events, that is exactly what Emerson Mnangagwa was telling Chiwenga as he was sitting next to him whilst he was reading that speech. Vanosororedza vava vachitowedzera kusororedza zvisingaiti vachiimba zvekusotesa General Chiwenga. Vanhu vava vakasetwa obviously vana maitira vanopuhwa mari kuti itai zvakati nezvakati nezvakati. Kulen TV atibatike zvechobu. Mwana waMudharageza akataura Kulendi. Mwana waMudharageza akataura kuti Mnangagwa wakurwara. Ende ndiri kuzvibhiliva. Izvezvi kana uda kuti uone kuti ndiri kubhiliva. Tarira uone kuti from January kusvika pano pana August hapana kana impeachment yebudget speech yakaitwa kana kuti nyika inovakwa sei. Hapana, kungofamba chete vari murima vachienda. Ende problem iripo ndoyokuti vakomana vari kutevera sure kwaMnangagwa vari kuba nezita raMnangagwa iye asingazivi. Ende zvinopa zvinoshovoresa iye manje nokuti ndiye ari president. Vanhu vari kutevera sure kwake vari kuba nezita rake. Ende kuti ainge andopa impeachment zvimwe zvinotsikirira dzimwe mbavha dzake Mnangagwa. Iya vari vose raundi iye vese vana vemahura ake vese apa vana vemahura ake vese akahura navo vamwe vacho varume vari kumberi vakuru apa vakadzi vavo mahura ake. Baba Chikwende ndopindirana navo zviya zvavanotaura zve. Kukwirirwa mukadzi kuti uwane basa kana dei nyika yanga yakanaka kunowakwirirwa mukadzi kuti ugare pabasa. Saka zviri kubatwa zviya vanhu kumushoko vanhu murume mukadzi achikwirirwa kuti murume wake apuwe chikutara pabasa chokufamba nacho papurasi. Hazvina kutanga nekumapurasi, zvakatotanga nemugovernment. Yakatanga nekuona naMnangagwa nana Chris Mutsvangwa nyana Rugare Gumbo nedzidzi Mhofi dzivana Jonathan Moyo nana Kasukuwere Mhofi magei. Right. Mukoma Kulendi kuri sei muroshikona sei ainindoshamsika kana munhu achitaura kuti kwanzi zvinhu zvakatonaka tatiri kuHeroes. Vanhu vachitadza kuti vanofara. Unoziva kuti maZimbabwe tine dambudziko guru rimwesingaiti. Ndakambotaura last time kumashure uko ndikati aiwa patinotaurwa paya kuti vakomana handei kumba tindovhota nevakadzi vatinoswera vakazara munomu vakatsikirirana uku munana Pitori Joburg kupi umu. Time yayai vakaenda kumusha tikavhota tinochinja life. Iye zvine ndoda kutangira panyaya yekuno kusvika ndasvika kuHeroes kusvika ndasvika kuState House. Iye zvine zvekuno kumba taakurambidzwa muzvipatara tiri kunzi ndai kumaprivate doctor uko. Handiti iwe usina mari unowacha zvihembe zvevanhu unochinda uko uchibhadharwa pakupera kwomwedzi. Pazuva pamwe unenge wandoshandira 150 kana kuti 200 hameno ikoko. But kana tichitaura paimwe miti kwai vanopenga.
time handivashori vanhu muno muSouth Africa munomu, handi ndemavo. Nesuwo katofanira kutedza zvivindi zvatinazvo zvokugara muno ndo zvivindi zvatinofanira kuita pakundovhota kumba kweduko. Tofanira kuva nezvivindi izvozvozvo zvokundovhota. Ukatanga kuramba ZANU-PF kumba kuna mai nababa wakaudza kuti iyo ipati yenyu panopamba ndo iri kuti panzara. Isuwo kumasvingo titotaura kuti zhara pati iri kuti pazhara. Iyo pati yenyu mai nababa nemi wana mbuya imi. Handiti nevaya mamwe mazungairwa yaya anoti kana pakaona paurawa ng'ombe vanoboma masiriri sebere, vaya vanoti nyama vanonase kunge vaona chimwe chinhu chinoshamisa stereki kana kuti wopuhwa 3 mapisi echicken ini ndizvo vototengesa strago yako wotoitengesa ipapo wotambura upenyu hwako hwose unosvika pamazino kuita yelo asingazivi Colgate. Musi waunokwesha muromo neColgate munosara muita sokuti wadya chakata kushata mumuromo nenyaya yekusaziva Colgate, asi uchingosapota pamberi neZANU-PF. Ezvima muri kuHeroes tokuziva vamwe matobva kunana Gokweka uko nevaya vaya vekumushume uku konzwa kwana Maranda kumberengwa uko tokuzivai muchifambira kundodya pisi 1 kuHeroes ikoko ndiye munenge muchimanyira muchiinda ikoko muchitambura, asi hambonyatsotarisa future yevana, upenyu hwevana, kuti vana vedu vari kutambura kuSouth Africa, vari kushungurudzwa kuBotswana, kuMozambique, kuZambia, kupi all over muZimbabwe hapana paunomushayiwa. Asi ndo paunotoona shuwa mumwe munhu akaisa zigaviro riya ranesa muhuro zisikavha iro riya achitotaurwa kutosumudza muromo wezasi newekumusoro kuti kwanzi hazvinhu zvakanaka muZimbabwe. Zuro ndizuro maisekerera panapa manesi achida kuvakirwa maswimming pool. Iye mungandidzwa kuti nesi angawana simba rekundoshambira mumvura umu achidhidha iye ane zhara 1 2 murwere ari kutandadza kumubhedha uku nesi vari muswimming pool vachidhidha. Hamondi dzimwe brand dzinoitwa neZANU-PF ndedzokutaridza kuona kuti shuwa vanhu havana fungwawo. Instead yekuwedzera nesi mari, instead yekutenga mushonga muzvipatara, instead yekurapa chembere, madhara harawo, vaita maaccident, mishonga yowanikwa muzvipatara kunenge kusina. Hatinenge kunzi pamberi neZANU-PF, pamberi nekutambudzika, pamberi nekufa nenhamo. Handiti but zvinhu izvo zvinenge zvakatiomera. Tikataura toda kuurayiwa totsvagirwa masiyaiwo batai mumuurayi. But vamunangagwa chero nemega munofanira kuonawo nekufunga muchifungira vanhu, kwete kuzvifungira imba chenyu nevana venyu nevazukuru venyu. Fungiraiwo pofu, fungiraiwo pofu please, tokukumbirisai fungirai pofu. Tachikumbirawo maelection ari free and fair. Kana iri nyaya yekuhondoika, iyi nyaya yakuda toti tichigara pasi tichisiyana naye, because kana so far tikada kutaura vanhu vakarwa hondo chaivo chaivo, izvezvi chero tikaverenga kumabharagi kwekweku hatikwanisi kubuda ne200 vanhu vasara vakabata pfuti, kwete vaya vaiteera kundotiniswa ng'ombe dzevarungu kumapurazi kwemakomuredhi achidya akavaya vachindouraya ng'ombe kwachidiwa nachimbwido vaya vaya. Tikatsvaka makomuredhi chaivo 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 vakapera kufa. Even baba vangu chaivo vakarwa hondo vakafa. Hatina kana sendi ratakawana kubva kuZANU-PF. Vana vemasoja ivavo vama muchitaura kuHeroes ukoko, vazhinji vacho vari kukanga nhoko dzezvironda dzavari kudya izvezvi. Vanovata vadya mhunzi dzemanhanga kumusha uko izvezvi. Makuva ana baba vavo chaivo chaivo, vamwe vacho haana kana dombo asi anga ari musoja akarwira nyika iyeyi. Muchitora vanhu muchivasa kuMozambique, DRC, but izvo wakafa chikuva chake chinongeta hameno kunge pakafusirwa gwereveshe kana mbwapo. But unochitora munhu aituka pamberi neZANU-PF. Vanhu vekwaMaranda nemi vanhu vekwaChivi kumasvingo, chinjai maitiro enyu. Ndimi rimwe saidhi rakadhakwa zvisingaiti. Chivi makaora zvimwe zvisingaiti. Ndoda kutaurira chokwadi. Iye zvinezvo vanhu vodzingwa kuno kuSouth Africa daona kuti nemiwa iyoyo yamunogara kwaChivi ikoko shuga muchaiwana mimiwa iyoyo. Ndapedza nini. Comrades and friends, how are you? Ndandoteera speech yanga iri kutaurwa naMnangagwa, and the honest truth that I would like to tell all of you, zvese zviriita kuda kwachitagwire izvezvi, he's got the blessings of ED Mnangagwa. ED ataura indirectly achisimbisa
nauye land tenure, meaning to say kuti one of the key people varumbidzwa nhasi naMnangagwa ndikuda kwachetagwirei, and it's a clear message which is going to everyone kuti wese ari kupikisana nakuda kwachetagwirei, you are wasting your time. Kuda kwachetagwirei is here to stay, and you will continue working as per the appointment and the assignment of Emmerson Mnangagwa. Totarisa maverengerwo anga achiitwa speech aya, hakuna nyika ine vanhu vakakwana vari normal vanoteerera zvinhu zvakadaro izvozvo. That whole speech yanga iri yekusotesa General Chiwenga chete. Every word nemataurirwo anga achiitwa ndearrogance ekusotesa kuti hauna zvaunondiita, I am here to stay, ende zvese zvamuri kufungira kuti muri kuita muri kuwaste time yenyu. I will deal with you at the right time. Whoever anonzwisisa nokugona kuinterpreta my events, that is exactly what Emmerson Mnangagwa was telling Chiwenga as he was sitting next to him whilst he was reading that speech. Vanosororedza vava vachitowedzera kusororedza zvisingaiti vachiimba zvekusotesa General Chiwenga. Vanhu vava vakasetwa obviously vana mavetera vanopuhwa mari kuti itai zvakati nezvakati nezvakati. Touya pane article yeHerald ichitaura kuti Tagwire apinda muCentral Committee. Well, that was Muswere. Jane van Muswere did that deliberately kutotisaya kufinura Vice President Chiwenga. Handi muri kuona. So zvese zvaitika nhasi, General Chiwenga achisoredzwa, speech ichiitwa ichitaurwa zvekusoteswa, hakuna munhu ari noma wanoteerera speech yaya otonzwa zvakanaka asiri kudya. That is the only thing that buys your patience. Kuti ugone kuteerera speech yaya ichitaurwa kubva pekutanga kusvika ipere usingabhoikani, because unenge wakatobhadharwa udhara, unenge wakatogurirwa udhara through corruption inenge ichiitwa nezvigananda. Ndo chinhu chega chinokutonhodza kuti ukwanise kuita endurance dzekuteerera nonsense dzese dzichitaurwa dzedzo. Now, munhu wese ari kubatikana achiti kozowa riini tenzi, kwakuzombodii. We are sick and tired of seeing all of these humiliating acts against General Chiwenga, targeted to General Chiwenga day in, day out. The assurance that I would like to give Zimbabweans is hapana chitsva chatiri kuona chisina kumbobvira chakaitika kumashure. Handi muri kunzwa? Chinonzi munhu mukuru kuzvibata. Chinonzi munhu mukuru hakuti kunzi ukanzi pfutseki wobva watondonga dombo wobva watotema munhu ipapo, hazvinzwaro. Inini handidi kupindurai nemanzwa angu, ndoda kupindurai nemanzwa akataurwa naGeneral Chiwenga Mbune. Vakati vese vari kuita zvisina kukwana, vari kubira nyika nekuita zvisakarurama. Your day of judgment is coming, and you shall be punished threefold. Secondly, he says we need to be risk takers. That was number one. Number two, he says we need to be meticulous. Izvo zvozvo kune munhu anokwanisa kuinterpreta anza yako unenge watoonayo kuti takanangepi, tiri kubvepi, tinoda unosvika papi. Handi muri kunzwa? General Chiwenga is a risk taker and is very meticulous. Izvo zvine zvatokupindura izvo. So lastly, mukaona ngoma yakuririsa maririra yakuita aya, mukaona munhu wane chibhanditi nearrogance dzekuti waakuzoona kunge maakutozoona kunge vana Mwari. Panyika panapa hapana munhu anonzi anopedza, mbiri inokumedza. Manyawi haana kwaanosvitsa vanhu, takazviona kakawandisa. Mukaona ngoma yakurira maririra akadai so, yoridzwa vanhu vachiita kusvetukira zvatiri kuona zvichiitwa izvi, ndiri kukutaurirai inotsemuka chete.
batai manzi wangu aya, inotsemuka chete ngoma, mukaona muridzo oridza achiita kusvetukira kudai. Wese ane nguva ichiridzwa. Ndiri kutaurira inoti bwege chete. So zvazviri kuita izvi zvine zvazvakutoshura izvi. Ende zvaane nguva yakareba zvine zvazviri kushura zvekuti taakusvika pataa tichifanira kuti tisvike. Nekuti Mwari haasi munyadzisi wevanhu kune vanenge vakatendeka, vaine shungu nemwoyo wekuti nyika yedu inake, kwete kuti irambe ichiurayiwa zvairi kuita izvi. Tikataura zvatinotaura toregera kuisa wedhi rekuti Mwari, tinenge tichivaka pasina, nekuti Mwari anenge asina kuzviropafadza. Now, Mwari haasi munyadzisi wevanhu. Mifungo yese ina maZimbabweans nekushungurudzika kwese kwatinenge tichiitwa tokozowari tenzi. Mwari anotidayira chete. Chinhu chega chisingagumi chinhu chakanaka, asi chakashata chega, chese chinonzi chakashata, chine magumo, chine pachinonosvika pakunoguma. Saka zvese zviri kuitika ita hazvitikuhunitsi, zvinotirwadza, zvinotishungurudza. Vanhu vari kutofa muzvipatara nekuti hamuna mushonga. Vanhu vari kushungurudzwa, vari kukidnepwa, vachiabhuswa, vari kuabhuswa. Titori muexile izvizvi, nyoka yemabhuna ari mujeri. Asi chakashata chese chinopera. Nguva inokwana yekuti munhu wese anosvika pakufara. Ani murunzo zvandiri kutaura. Tofanira kuzvibvunza kuti iye Mwari pachake, maringe nezviri kuitika muZimbabwe, ari kuda chii? Ari kuda kuti zviri kuitika izvi zvirambe zvichiitika here, vanhu varambe vachishungurudzwa? Kana kuti tsuri yakuda kunorira, zvakuda kunokwana? Ende Mwari nemadiro anoita vanhu, chandinoziva ndechekuti zvese zviri kuitika izvi, kuganza kuri kuitwa vanhu neuori hwese huri kuitwa izvi, kushungurudzwa kuri kuitwa vanhu, Mwari haazvidi. Mwari haasi kuzvida. Vangaronga marongero avangaita, vangaenda kune mhando ipi nemhando ipi yevafundisi, vangaenda kumhando nemhando ipi yen'anga, matongeresa ava vachiita for the past 7-8 years, Mwari haana kufara nazvo. Ende zvounosvika pakunoguma, mukana unopiwawo vamwe. Ndo zvatakamirira isisu. Thank you so much.